Zvitsva is now facing 25 counts of murder in what has become one of the most heinous acts in recent years by an individual. Azvina kumira zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ende yamakateerera panguva dzino ndiyo channel inonzi Kuliant TV patinokupai nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Iko zvinezvi mhuri yeZimbabwe nyaya iya yasvika pane chimwe chikamu. Zvitsva ari kunzi ave kufesa nyaya dzake kana kuti mamedha ake akufesa anosvika iwo 25 vanhu vari kunzi vakaurayiwa nemuchinda iye ari mumwe chete. But pama-investigations ari kuitwa izvezvi pari kutariswa kuti kune vamwe vangange vave kutenga, vari kutariswa kunzi vakatora mapatsi pane mamwe mabhodzi ananingirikana ende pane vamwe vanonzi vaibvisa mari vachipa kunani kune muchinda iye pane vanhu vanenge auraya. Like makatarisa pane the recent nyaya yanga iri kutaurika ma-investigations acho anga achiitwa pataura kuti iye akauraya munhu ndobva atogura munhu akaisa mapatsi ake mubhaketi, kureva kuti kune vamwe vanhu vanga vakutoya vari behind vachibudisa mari kuti mukomana arambe achiita se achimotiveteka kuti arambe achipedza vanhu. Asi muhistory yeZimbabwe mukomana abreaka record iko zvinezvi nekuti kuuraya vanhu 25 ari 1 haana pfuti kungobata nemabhemba nemawaya avo zvavanga vachingoita ikoko. Inyaya inosiririsa iko zvinezvi kuguruve vanhu vari kuvhunduka zvakanyanya zvekuti vanhu vasati vanyanya kugadzikana nekuti vari kutaura kuti mukomana uyu zvinhu zvese kana kuti zviitiko zvanga achiita izvi hazvisi zvinhu zvekuti akange achinganzi angazviita ari ega, kureva kuti ane vamwe kana kuti ane rimwe genga rinenge riri behind raanenge achibatsirana naro pakuita zvinhu zvese zvinenge zvakadaiso izvi. Saka ndo nyaya iri kunetsa, ndo nyaya iri kutemesa vanhu musoro izvezvi. So nyaya iri kuvhundutsa vanhu zvinhu zvakanyanya because vanhu havachanzwisise kuti saka kana munhu uchiuraya nhamba yese yakakura kudai so iyi uri wega unenge uchivadii uchizviitire chii? Pakambotariswa zvigenzi pamwe zvichida anopenga, vamwe vakati hakusi kupenga uku. Ndosaka pari kunzi haungambouraya vanhu vese ivavo uri wega, just like wega. So nyaya ndo iri kunetsa mhuri yeZimbabwe. Iko zvinezvi mukomana ari kumboinvestigate kwari kufambwa naye, ari kumbonyatsogarwa naye pasi. Takamboshora paya tikati madi kungomurova musoro kahwana afira ipapo, asi tiri kuona kuti kugona basa kwavakaita ndo zvinhu zvokuti tinofanira kumbombererawo maoko vanhu vave kugona kunyatsoinvestigate ma-investigations, military intelligence, Zimbabwe Republic Police Intelligence team yacho vari kunyatsogona kutaura naye zvakanaka, achidonongodza achitaura zvinhu zvake mbijana zvisina kumunhingirikina, even though vamwe vari kuti dai atopazwa aita sei, asi zvabatsira nekuti vanhu vakawanda vakwanisa kurikaviwa. Iko zvinezvi pakuchidiwa kuzikanwa kuti ndianani, because mukomana haasati ataura kuti wainyatsotengesera ani kana zviri zvinhu zvavanhu zvawaidimbura wanyanyozviita kunani ende wanyanyozviitirei. Zvinhu zvekuti zvese zvinongotora process. That's why muri kuona kuti even maprocess ecourt havisi kuibva zvangoitwa faster ngoti bvo ari kunyatsogarwa naye pasi vachiteerera vachitora zvinhu zvaiitika. Ndo mamiriro akaita nyaya Zvitsva mhuri yeZimbabwe kuti yasvika pa 25 vanhu vakauraya izvezvi. Sori zvenyu ndingazonyaorebesa nyaya tichitaura nyaya yakawanda, nangoti ndingozivisana nemi maZimbabweans sinzi muri vanhu vekuti mune zvakawanda zvamunenge machimhanyisana nazvo. Saka ingoita yaya muri kuita ikoko muchiziva kuti ndopasvika nyaya yebhinya reguruve. Kuliant TV team BAT asi vanhu vachishamsika. Kuliant TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, uchawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kuliant.